achinge apfuura nepano mudare rekwaSoko. Kwete kwete, hakuna anodzoka zvekare achibata. Anenge ada kubata ndiye anoenda. Auya pamusha wenyu imi achida kuedza kana kuti achida kunopidigura vamwe. Nekuti randiri kutaura iri vanenge vachitoriona ikoko nezvinhu zvavo zvichivaudza, zvichivazivisa rigere nerimire kuti aiwa taakufumurwa. Zvino chenjerai ipapo, ndichakuitei zvekare dare rekuti imimi musasvike panguva yekutangirwa nemuwengi, nekuti angazoda kuparadza kana zvipwere kana pakati penyu kuda kubarirwa nyadziso. Kwete, ndikuya kuzorifumura pachena. Wandinzwa? Kwazei muchembere. Kazwai kazwai. Eh, akadii matare? Aiwa tinawo tiri kuvatekaidza. Nhasi tauyawo kuno kushe kunze. Ehunde. Eh, tizopinda mumatare amuchembere Soko. Aiwa rinotendwa. Eh, dzakadii mhuri nematare iwaya? Aiwa mhuri dzitsvene. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Tiri kuona mudare mune vazukuru vamunawa. Vazukuru venyu ava vakambouya here kana kuti vari kutanga kuuya mudare nhasi? Vazukuru ava kutanga kuuya mudare. Tinotenda. Ehunde. Aiwa tinosiyawo kwamuri. Vazukuru ndibvonzwa maka muchembere makavaziva sei? Ah, takavaudzwawo nedzimwe shamwari dzedu kuDomboshava uko, tikati timbosvike timboone muchembere. Naika. Aiwa masvika padare pavo, tinotenda. Aiwa zita riri kufamba, riri kuguhu riri kufamba kuti muchembere ari kubatsira vanhu. Vauya mudare menyu. Kuuya kudai zvinoreva kuti madzudzo nezvinonetsa muupenyu hwevanhu vatema zvakawanda taakuvasiya mukati memaoko enyu. Aiwa ndizvozvo. Tinovatambanudzire matare. Ehunde. Ndinoti kazwai. Kazwai muchembere. Ehunde. Dzakadii pwere mukati mebango? Ah, pwere dziri nani kutamba. Aiwa zvinotendwa. Vasvitse fembo. Zvino ndinoda kuti ndikurukure nemi vapwere vangu matsikira mukati medare. Izvozvo. Ndotanga newe hombarume. Mazwi andinoda kuverenga paropa rako nhasi uno uchitekaira saizvozvi. Nhasi uno mukati merudzi rwawaberekwa ndaoneswa rudzi rwekuenda kunoshandiswa nhasi uno kuti ushaye chaunomisikidza mukati meupenyu. Chokwadi muchembere. Ndaona watekaira watekaira nhasi uno waenda muzvipfugamo, waenda zvekare kune vamwe vanoti tinobatsira asi handina kuona chabuda. Chokwadi muchembere. Ndaona uchisvimha misodzi asi handina kuona aipukuta. Chokwadi. Ndaona nhasi une mushando mukati memaoko ako unotekaidza asi uri mushando wemaoko, ndaona uchienda kunovaka. Chokwadi. Asi handina kuona chazobuda pazviri, ndaona uchishanda wakaiswa jambwa nemunyama uripwe mukati memishando. Chokwadi. Kuti tsarimba dzizosvika pauri kana kuti makwati handina kuona razoverengwa saizvozvo. Saka ndikutaureiko, ndikutaura kuti uri kushandiswa, uri kudikitirira vamwe pakati penzira yeupenyu. Nekuti nhasi uno mazita enyu akatorwa, akasungwa, akanyorwa. Ndikaona pateketerwa, ndikaona paitwa mhiko dzaitwa kuti hawaizoshayawo chinobatika mukati meupenyu. Zvino ndikutaura kuti nhasi uno iwewe mhiko yakaitwa paropa rako ndeyekuti ushaye chaunobata. Kuti uvake dumba nemurandakadzi wawinaye wenhasi uno ndaona zvichitodzudza. Ndaona murandakadzi uyu achimbosvika nguva yekuremerwa mukati memba, asi ndaona achisvika pakuti ndobva ndosiya ndoita ripi. Ukundinzwa kana ndakunyepera daira. Zvino ndinotaura kuti nhasi uno iwewe nemurandarume wako mukati memba yenyu makarondwa nechikara. Hausi wega mukati memusha wenyu waitwa nhau yandiri kutaura iyi, uri kundinzwa. Ndiri kutaura murandarume kuti hausiriwe wega waitwa nhau iyi mukati merudzi rwenyu. Vakawanda nhasi vandaona vari kunzi vanhu vakomana havafaniri kubata chinooneka, jambwa nemunyama, vana vasikana havafaniri kuvaka dzimba. Ukundinzwa. Mune hurombwa hurimo hwakabatwa nevapenyu vakabata mukati memusha wenyu nhasi uno. Munonditendera here kuti ndiuye ndichenese mumusha menyu? Chokwadi tinokutendera muchembere. Ndinoda kuuya kuzotakanura. Mune zvirimo, ukundinzwa. Hamumbosunungurwa kana nauya ndikutaura isina kuenda kunozadziswa, muri kunzwa. Saka ndati inini nhasi uno chiendai munorangana. Ndigone kutsika mukati mebango renyu. Muyera Soko ndisiye ndatakanura zviri mukati memusha wenyu ndouchenesa. Ukunzwa? Chokwadi. Nhasi uno iwewe pakati pekushanda kwauri kuita handina kuona Uchivimbiswa zvinobuda iwe. Uri kungoti wakavimbiswa mishando iyo iri kubva yatsvedzva. Ndikukunyepera here? Ichokwadi muchemberi. Unondiziva? Aiwa, handikuzivi. Wakambondiona? Handi. Watanga kundiona rini? Nhasi. Ini handikuziviwo. Aiwa, ichokwadi. Saka ndikutaura newe ndichida kuti uzive kuti pauri kufamba nepauri kutsika ndinewe. Ndinenge ndichiona. Dzimu rekwenyu nhasi rakafuratira vana mukati memusha mhaka nechikonzero rakatsipikwa mune ushereketwa. Ukundinzwa? Ndinoda kuritambanudza dare iroro nokuti kunotori nemupwere agerwe nechikaranga ichi mukati merudzi rwenyu. Ukundinzwa? Asi ndikuda kutorifamba ndikusunungurei vadangu ndikusiyei mapa uchi nemukaka. Ukundinzwa? Ichokwadi. Zvino nhasi unondotaura kuti tsoka dzako dzakarondwa idzi pakati pekufamba. Ko chauchazoitawo chinobatika chii mwanangu? Handina mboona mhuri yako ichidya ichigute. Ndaona uri kutambudzika wabata pano wabata pano wabata pano ndiyo nhau yandidzudza pakati pekufamba. Ndinoda kuti mhuri yako iwe idyewo ichiguta ndikusunungure ndikubvise jambwa nemunyama ndokushambidza. Mwanangu mushando ibatikewo zvaunoita zvibatike zviende kumberi. Unondinzwa? Nhasi unopwere dzako dzizodyawo dzichiguta. Mhaka nechikonzero hapana chandaona chiri kubuda apa. Hapana chandaona ko munoiteiko imi makateketerwa kare mukasungirwa mucheka mitema dzimu rekwenyu rikatsipikwa achakuzarurire manake ndiyani. Hapana. Zviri kutaura namuchembere kuti muri kuedza kushanda asi hapana zviri kuita ichokwadi here baba? Ai, chokwadi chaizvo. Oh. Aiwa, Asi makambofamba chokwadi. here mukazvinzwa kuti mumusha menyu mune urombwa? Ndokutanga kuzvinzwa here kana kuti makambozvinzwa? Ah, takatombozvinzwa. Ko sei zvisina kubviswa? Ah, pese petichinofamba ndozvinoshingotaurwa izvi izvi saka Vamaimbotaura navo vaiti chii pane kuti zvibviswe? ah, vamwewo ndovanongotiwo kana zvichiita tokwanisa kundozvibvisa sezvimatauriro acho. Muchembere hanzi munomboti regai zvangu ndiende. Nhamo yakutamba ichi. Unenge wamboremerwa zvaizvo zvamborema. Eh. Kusvika panguva yekuti ganombo ah ini ndiri kutambudzei. Eh, muchembere vatanga kungotaura zvavari kuona mukati meupenyu hwenyu zvekutsipikwa nekushandiswa kwemudzimu wemusha menyu neurombwa hurimo. Imi nyaya yenyu yamainga kudare ndeipi? Ndiyo nyaya yacho iyi. Tichida kuti tinzwewo kuti pane zvetitambonzwawo nevamwe tikafambawo tombonzwa kuti zviri kuenderana here nezvetiri kunzwa saka ndatoona kutoti aiwa ichokwadi chaicho chaicho ndozvatiri kupese petinofamba ndozvezvingotaurwa izvi izvi. Saka muchembere vavo vari kutaura nemo nemo. Aiwa kutaura nemo nemo. Hanzi ndiroro muchembere nemo nemo mabata baba zvanga zviri pamwoyo yavo zvaita kuti vauye kumatare kwenyu kuno vazokuonai. Ndinotenda. Unondinzwa pwere? Usaitewo kutamba neni. Wandinzwa? Ndambokubvunza kuti munondiziva here mukati chii? Manga musingazive pano maperekedzwa neakakuudzai. Ndiri kunyepa here? Ichokwadi. Ini handikuziwei. Ko nhau yako ndaiziva sei? Wandinzwa? Ndikuda kukusunungurai, ndikuda kutotsika mukati memusha wenyu, ndiuye kuzotakanura zvirimo. Handitye, handina pandinotya, handizeze. Wandinzwa? Ndiri kuuyako ndikusunungure vapwere vangu nhasi ndichakupai mutombo pano yamuchaenda kunoshandisa. Ndikuzarurireiwo gwara remanake mukati meupenyu. Ukunzwa? Kana ndakupai mutombo uchaenda kunoishamba inobvisa jambwa nemunyama rushava-shava. Kwese kwamunongoenda huma dzakavhara idzi mishando yacho munoiwana sei? Wovimbiswa remanake hakuna chinobuda. Ndo zvandinoda kuti ndikupe mutombo muenda munoshamba. Unondinzwa? Iwe mukaranga ndoda kuti ugare mukati medumba rako, ndiro dumba rako iroro. Undinzwa? Ndiro dumba rako iroro asi ndikuda kuti ndikusunungureiwo mugare zvakanaka sezviri kuita vana vevamwe. Uri kunzwa? Vana vevamwe vanoti vakabata chidikidi kunochaenda kumberi. Ko imi zvenyu ndozvakaita sei? Unondinzwa? Saka ndikuti ndikukupai mutombo pano yekuti muende kunoshandisa. Kana muchinge maenda kunoshandisa murimo mukati medumba renyu, muchaenda kunopfungaidzira mukati medumba, muchaenda kunoshamba nevapwere venyu. Wandinzwa? Ndikuzarurire manake muranda rume homba yako yakavhara. Yakavhara. Wandinzwa? Hongu. Ndine mubvunzo muchembere panyaya yedare revazukuru venyu ava. Mataura nyaya yeurombwa mumusha mavo. Zviri kubva kune vedzinza here kana kuti vanhuwo vane godo neupenyu hwavo? Urombwa huri kubva kupi huri kushandiswa nani? Nhau imamiriro yakaita mukati merudzi rwake nhasi uno kune urombwa hurimo. Hwandaoneswa hwakabatwa nevamwe uye haana chaakabata zvanza zvake zvakachena izvi. Asi kutambudzwa mukati merudzi rwavo. Zvino mukati merudzi vakabata ndovandaona, asi vane ushereketwa hwavari kuita kumhuri zhinji mukati merudzi rwenyu. Ukunzwa? Ndonhau yandiri kuda kuuya kuzofumura mukati merudzi rwenyu, ndobva ndasiya ndachenesa vana mugare zvakanaka. Wandinzwa? Riri kuitwa nevamwe iri mukati memhuri yokwenyu. Zvino iyo urombwa hwacho haazoti kunyange mukachenesa ivava obva azodzokera zvekare kwaakambopuwa zvinhu izvozvo zvimazvibvisa otanga zvekare kutambudza vazukuru ivava. Ini kana achinge apfuura nepano mudare rekwaSoko, kwete kwete, hakuna anodzoka zvekare achibata. Anenge ada kubata ndiye anoenda. Auya pamusha wenyu imi achida kuedza kana kuti achida kunopidigura vamwe, nekuti randiri kutaura iri vanenge vachitoriona ikoko nezvinhu zvavo zvichivaudza, zvichivazivisa rigere nerimire kuti aiwa taakufumurwa. Zvino chenjerai ipapo, ndichakuitei zvekare dare rekuti imimi musasvike panguva yekutangirwa nemuwengi, nekuti angazoda kuparadza kana zvipwere kana pakati penyu kuda kubarirwa nyadziso. Kwete, ndikuya kuzorifumura pachena. Wandinzwa? Rijeke pachena, munhu wese arione. Wandinzwa ka? Zvino ini ndiri kutaura kuti pakati penzira iyoyo, kana iye azouya kuda kubata pakati pemhuri yekwenyu yandinenge ndaitira matare, ndiye achaenda pasi, nekuti ndiwe wauya. Ini ndosiya ndaita zvandinongoita pakati pemukova, iwe ndiwe uchazouya kuda kuedza zvauda kuedza, tochiona kuti mukuru nemudiki nini naye ndiani. Handiitwe iroro ini Soko. Wandinzwa? Handiitwe iroro. Pane pamuda kubvunza here, vazukuru? Apa pane petingabvunza apa, because kutaura ndizvo zveshe. Amai, muda kubvunza? Eh. Bvunzai zvenyu. Ndinoda kubvunza kuti saka zvinofamba sei kuti mukwanise kusvikawo kudumba redu, ngati kumusha, handiti muri kuda kusvika kumusha Ei. kwedu? Saka munhu zvinofambawo sei kuti mukwanise kusvika kumusha kwedu? Imi munogara mudhorobha here munomuka kuti munogara ku Kana munogara isusu mudhorobha? togara kuDomboshawa, asi hapasi patinorenda, asi kumusha kwedu kuMasvingo, kuZaka, ndokumusha kwavo. Ini ndinouya, munoenda kunorangana ikoko. Wandinzwa? Marangana mondiudza kuti vati chii. Ndinovatyora tyora, vanoramba ivavo, ndinokusvika. Wandinzwa? Endai muvapandire kuti ndorataura kuti musha wakasviba, anenge asingadei ndichada kuziva kuti chichakurambira. Wandinzwa? Zvino inini kana ndichinge ndouya ikoko, ndimi muchanditakura kuenda neni ikoko nevandinofamba nawo, ndoenda ndonochenesa musha wenyu, ndiko kuti musunungurwe vana vangu. Mhiko yandaona, ndanzwa tsitsi mukati memusha wenyu, ndanzwa tsitsi. Ungadi akagarika wakabvutirwa chakanaka karikai ko zvaune chipo wani muzvanza zvako, asi wakabvutirwa. Wandinzwa? Remanake ndiro riripo. Zvino iwe mukaranga, ndinoda kuti iwe uzokukumurwa nyora pamiri wako, mhaka nechikonzero kune mhepo yakagadzwa paropa rako isingadewo kuti mugare mukati memba mashawa ana atete vakanga vasingavake dzimba. Zvinoda kukukumura mhepo iwewo nechikaranga chiri pauri. Ukundinzwa? Unoriziwa here? Ndakamboriwa. Ukaitei naro? Tanga tiri kuchiti tizame kuti tione, nekuti vekwangu chaivo havaribvume. Handinei nazvo zvekuti havaribvume. Unondinzwa? Ndizvozvo. Ndini ndichakuitira dare rechenura ipapo padare rechikaranga chichiri pauri. Hausiri wakachitsvaga, sichakaya chega. Vakasarudza kuona kuti papwere ndinogara ndinosunzumara mhaka nezvikonzero zvavakanga vaona. Saka iwe ndiwe unozoti handizoda nekuti rudzi rwangu runoramba. Kwete, ndini ndicharitekedza, ndini ndichakuitira dare rechenura, ndini zvekare ndichasunungura chikaranga ichocho mhaka nechikonzero nenhau dziripo. Wandinzwa? Saka dare iro toda kuti riende kumberi. Mwanangu, mugare zvakanaka mukati memba yenyu, mudye muchiguta nepwere dzako. Wandinzwa? Ndakambotaura newe? Kwete, ndatanga kutaura newe nhasi izvozvi. Satamba neni. Kureva kuti nenyaya yechikaranga chiri pavari ichochi, idare ramunogona kubata kusvika kana uri mashava aripo abuda ataura. Ehunde. Tinotenda. Ndikutobvunzawo nekubvunzirawo vazukuru venyu vari kuona pachivhitivhiti apa, kuti vamwe vanenge vachiti vane midzimu yakatsipikwa mumisha, vanokwanisa kubatsirika here kana vauya kudare ramuchembere Soko? Ndiroro chairo mandibvunza mubvunzo wakanaka. Dzimu rako kana rakatsipikwa, kana risiri kuturuka paropa rako, uchinzwa kuti une dzimo kana kuti zvichiuya kumakope, ndinoritambanudza, ndokujekesera, wozvionera. Kana hama dzako vozvionera, kana vazoripokana vanoripokana zvavo, asi ini handifambi ipapo. Kana vakatoripokana ndinovatowa vese. Wandinzwa? Ndinorisunungura dzimu iroro kana rine matare ekupanda matare rinotouya rochenurwa robva ratanga kubata basa. Kana risine matare rine kukombora nekuchengeta mukati memusha chete, aiwa, zvinobva zvangofamba zvakanaka, zvese zvoendeka. Saka vakadaro vakasununguka kuuya kudare kwenyu? Vakasununguka kuuya, ngavauye ndivasunungure. Tinotenda. Ini handina dzimu rakatsipikwa rinonzi rakatsipikwa risingataure kana ratsika mudare mangu, kwete. Aiwa, pakanaka. Rinototuruka chete. Pakanaka, muchembere. Maburitsa rimwe shoko rabva raita kuti ndifunge zvimwe zvinhu, ramati kutsipika. Tine vanhu vazhinji mukati menyika ino yeZimbabwe vari kuponderwa hama dzavo, dzobva dzazongoparara zvachose. Vane vaponda ivavo vachitsipika, vamwe vanenge vachishandisa mabhizimusi kuti vauraya munhu kana mwana kana munhu mukuru kuti vaite mabhizimusi, zvozongotsakatika zvakadaro. Vakadaro vanobatsirwa here mukati medare rineiri, vane hama dzakapondwa asi dzakatsipikwa, vasingakwanisi kuwana simba rekumuka kuti vazvirwire iri ngozi? Zvinoinzwa. Ndakateerera. Ini dare revanenge vane hama yakapondwa, kana kuti ihama yavo kana kuti ishamwari, vane ruzivo nezvazvo, vanouya ndovabatsira kuti hama yavo yakapondwa zvakamira zvakaita sei, zvojekeswa. Nhau iyo ndinojekesa, asi munhu wandisingabatsiri anoti ini ndakauraya munhu, haandida kugara ndataura. Handidi vavo mudare mangu. Anoti inini ndakaponda, ndiri kuita mabasa akaipa ekuuraya, Tinopanzwa. Tekaira uende kumwe. Tinotenda. Tikubvunzira vazukuru venyu. Tabuda mudare, ndoona kuti tasara kuti tingoripendera. Ndiri kuitira kuti vazukuru vabva vangoziva kuti kana vane madzodzo api neapi amunenge muchikwanisa kunge muchibata mudare rinoro, vanogara vatongoziva kuti aiwa, muchembere anobata mabasa iwaya achipa vanhu zambuko. Tiri panyaya imwe chete iyoyo yevanhu vanenge vaponderwa hama dzavo, pane here zvimwe zvamungatsanangure zvinoitika tiri munyaya idzodzo dzengozi anobata mukati medare rineri? Ndizvozvo, mubvunzo wenyu wakanaka. Kunogona kunge kune hama dzavo dzose dzakaungana, dzauya mukati medare rwaSoko vachiti aiwa, tine hama yedu yakapondwa. Mweya uyu unogona kutobuda uyakapondwa ugotaura pahama. Wataura pahama, ndiwo uchataura wese varipo pajekerere kuti aiwa, ndakapondwa ndikazodai, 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 zvose zvobva zvajeka. Ndinoriita rese iro. Uye nyakupondwa achitotaura vakamuponda vacho? Achitaura vakatoponda. Nekwavakamuviga zvese? Nekwazvakaitwa zvese. Ehe. Kusvikira hama dzafamba dzatekera kuenda ikoko. Kana akafushirwa ofukunura, kana akapakwa mudziwo otaura kuti apa ndopandiri mapfupa angu. Right. Aiwa, pakajeka. Aiwa, tinotenda. Imimi munhu akasunungukawo zvekare kuvatsanurira mhuri yenyu yeZimbabwe, muvatsanangurire zvimwe zvinhu zvamunobatsira mhuri yeZimbabwe mukati medare rine. Tataura yengozi iyoyo, tataura yeurombwa iyo iri kunetsa mhuri iri muno mudare. Pane nyaya dzekare zvevanhu vari mukati memadzinza akasiyana siyana vanonetswa neuroyi. Nyaya idzodzo dzakamirawo sei mudare rineri? Ndiroro chairo. Kune imwe misha isiri kugarika, iri kuitwa ushereketwa hwokunge pamwe vamwe vanenge vakaromba pamusha kana vabereki kana chii. Tinotsika tochenesa. Kana vari kuitirwa nevamwe ivo vakachena, tinosvika tochenesa. Kune imwe misha iri kuitika mashiripiti, semusha watakabva, avarare. Tsanangura ipapo. Moto unenge uchibvira zuva nezuva, pasi kugarika. Saka ndikutaura kuti misha yese iyo takaenda takanorigadzira izvino, vakagara mukati mematumbu. Chii chaikonzera moto ichi kuti ibvire? Wanga uri urombo hwakabatwa nababa vacho. Vakaromba, asi kuvana vanga vasingajekese kuti ndo riripo, wairamba, asi rakabva razonojekeswa neni Soko. Ndikataura kuti ndorimire, tarirai zviri kuitika. Vakazvibvuma here kuti muroyi haabvumeka? Vakaritenda, vakaritenda, vakataura nekwavakatora mushonga wavo. Kana tichinge tatsika tiri vanhu vakuru. Ehundi. Kutaura kuno mhuri yakasunungurwa? Yakasunungurwa. Aiwa, mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa. Zvimwe zvamunobatsira ndezvipi, muchembere? Hunde, ndoda kudzoka ipapo zvekare pamubvunzo wamambondibvunza wechikaranga chemunhu akuti kana kuti ane dzimu riri paari. Nemo. Ndinoda kutaura kuti vapwere, kundinzwa vazukuru, musangoti kwamafamba kwese machira, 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 machira. Imbozvipo nguva yekuti iwe wakaarota here. Kana uchinge waarota, woziva kuti aiwa, ndo dare rani rangu zveshuwa. Kana sahwira akazoriteka idzawo, aiwa, rinenge riri remanake, kwete kuti unotenga zvekare mucheka usina kuona futi chaturuka paropa rako. Izvozvo ndo zvimwe zvezvimwe. Usangotenga usina kuona chaturuka kuti chii. Nekuti iko zvino munopembedza mhepo dzengozi, mhepo dzezvikwambo, mhepo dzezvidhoma nenyanga zvakarombwa, dzengozi dzinenge dzichiteera. Muchiti mudzimu. Uchiti mudzimu. Nekuti ipo panotouyawo dzimu zvekare rinouya rine mbereka zvekare. Rinoda kuchenurwa vazukuru. Saka zvese izvozvo zvinhu zviri kubva panhau idzodzo. Kouyawo vamwe zvekare vakuti matare emanjuzu. Ivavo, Paoma. Paoma sahwira. Vapatsanurei muchembere. Vazhinji vakungoti aiwa ndiri pano ndine njuzu. Munoiziwa here? Hamhenoka. Iyo njuzu yacho inoti iwe uende kubhawa. Wakaisa nzara refu usina kupfeka, wakaisa lipstick pamuromo, kwete. Kwete. Kune vanonzi machembere. Kare kare zvaingonzi aiwa une shave rekumvura. Une dziwa. Ndizvo anagara dziwa ripauri. Kwete zvakuitika mazuva ano. Pwere dzatekeshera nyika ino. Rakutekaidzwa sandiro. Sandiro rokupenda penda muromo. Zviri kureva kuti pane muraramiro unofanira kuitwa nemunhu anenge ane machembere ekunzizi. Kana une muchembere wedziwa wandinoziwa haadi tsvina. Kugara nehombarume mukati memba mumwe chete zvinotodzudza, zvinototambudza, rinotonema kumbirwa anoitwa kuti mutosunzumara zvakanaka mukati memba. Nekuti anenge asingade tsvina. Anenge asingade tsvina. Kuiwewe unodaro chii chikukutuma? Wakutoita hombarume dzakawanda. Chii Uchiti chikukutuma? une manjuzu. Chii chikukutuma? Idambe nhaika. Hama neshamwari vari kuzvinzwa. Vanoziva vanhu vanenge vachiti tine njuzu. Vanobva vatozviona nekuzviziva kuti izvi ndezveidambe, ndezvemanga manga izvi kuti munhu apfeke zvinhu zvakadaro nekuzvishongedza nezvemangerengere izvi, nezvevarungu izvi. Aiwa mama, ndinodaira kuti mapajekesa ipapo kana paine zvimwe hameno zvamunoda kuwedzera. Aiwa kwete. Kune vanhu vari kushaya mbereko. Kunyange murume kana mukadzi vanokwanisa kubatsirwa here mudare rineri? Ndinotenda. Ungave uri kushaya mbereko kwauri ikoko. Pamiri pari kutoramba kubata kana kuti uri kuita pamiri pachibva. Unouya mudare raSoko ndokubatsira vapwere ndanzwa nekuvabatsira pano vazukuru ajawi. Vawandisa pano mitombo ndine yandinokubatsira nayo. Hombarume wako kana achibvuma munouya mese, ndozvandonyanya kurudzira kuti uyai mese ndikubatsirei. Kana aramba unouya wondipandira kuti aiwa ari kuramba ndikuitira ndiroro. Asi kana achibvuma ndinokurudzira kuti uyai mese ndikubatsirei. Vazukuru tinavo vawandisa. Zvekare vamwe vanoda mutombo yekubatsirwa nhau yemhuka iripo mutombo iyoyo. Ndo cancer. Ndizvozvo. Ndinayo mutombo iyoyo. Tabatsira vazhinji. Mitombo mizhinji ndinayo kubatsira vapwere panapa. Yakasiyana siyana. Imwe asingagoni kupedza kutaura zvangu pano. Ehunde. Aiwa, aiwa, pakanaka. Kune vamwe vanhu vechidzimai vanotevera kasingaperi. Nekuda kwezvibingaidzo zvinenge zvichiitika mukati, zvakaitikawo mukati meupenyu hwavo. Vari kutsvaka, vari kunze uko, vari kuti tatenderera, taneta. Vakadaro vanobatsirika here? Ndinotenda. Vapwere ivavo vane dambudziko iroro rekuenda kunguva kasingagumi ngavasvike mudare raSoko ndivabatsire. Ndinofanira kuti ndivabatsire maka nechikonzero dambudziko rako hauzoti rakabva papi. Pamwe wakagadzirwa neumwe munhu akatora kana chaakatorawo pauri kana chipfeko kana chii, wakagadzirwa kana tsoka yako. Hauziwe zvakatanga sei. Nekuti kana watsika mudare ini handingokubatsira une dambudziko. Kungosvikoti mutombo uyu aiwa. Ndinotanga ndaona dare rako kuti riri kuti chii. Ndowana kukubatsira. Kana dziri mhiko dzakaitwa ipapo dzekuti wakanga watora murume wemunhu kana kuti wakagadzirwa nani, ndinokubatsira papi? Ipapo. Ndinge ndatanga ndaona dare. Kwete kungotora mutombo ndichikupa. Tanga ndaona dare kuti rati ndokubatsira. Ndiri kupanzwa. Pane pamamuchitsanangura mhuri yanga ine urombwa mukati memusha mavo makanobatsira makanga makubvirawo. Vamwe vanhu vari kunze uku vari kutora kutsvaga pfuma nekuromba. Imi muri kutaura kuti muri kubvisa. Zviri kududzira kuti dare renyu rino harirombese. Ndinotenda nemubvunzo. Ini Soko handitomboda kuona izvozvo zvekurombesa izvozvo. Handidi. Handiite zvekurombesa vazukuru. Vazukuru vazhinji vari kundibvunza mubvunzo uwowo wakabvunza wagona. Vazhinji handirombese vazukuru we. Soko havarombese. Ndinotokubatsirai kukubvisirai zvakarombwa. Uyezve kune vamwe vari kuuya nemubvunzo vazukuru vazhinji vamwe vari mhiri kwemakungwa uko vanotaura panhare vachidii. Vari kuti tikudawo makwati. Tsari imba dzekuwanda. Ndikati kwete, handirombesi vapwere, handirombesi. Zvino variko kava neshungu yekuti vaite mabhizimusi nekuti zvavari kuita zvese zvemubato wemaoko zvibudirire. Vamwe vari kuchera chuma, magoridhe mumasango, vachida kuti vabudirire. Ndo zvasvitsa vana veDzimbabwe kuti vanoromba kuti bhizimisi rikurumidze kuita mari, zvinge zvekuita. Saka vanhu vanodata mabhizimisi iwa vanobatsirwa sei? Ndinotenda pasina kuromba, nemubvunzo. Pasina kudeura ropa. Rinobatsirwa rei? Iwewe toti uri kuchera chuma chako chepasi chinoyera, uri kutsvaga tsarimba, handiti unopiwa nemhondoro dzeDzimbabwe? Handiti unopiwa nevadzimu? Ko kuromba ndekwei? Mhondoro dzenzvimbo dzinoona kuti vana vatambudzika, dzozaruraka. Kana riro bhande rowanika, chuma chobuda pachena. Munopiwa nevadzimu, vazukuru, musaende kunoromba. Rinototekaidzwa, unouya ndokutekaidzira. Unouya ndokutekaidzira, zvinoitwa, ndoenda neumatondo, tonotekaidza dare, togadzirisa chikaranga choda kuitwa, wodzokera kazvako kumushando kwako. Unosvika wani uchiri wana inga vazhinji wani pano ndikuvaitira vari kuriwana vasina kana kuromba. Aiwa, kana Tichingoritekeidza pachikaranga chete. Kana pakadaro pakajeka. Ndofunga padare rineri ndoda kupedzisa nemubvunzo wenyaya yekuti mudzimhuri umu muri kuitwa magumbomba gumbo panze. Nyaya dzerukawo idzi ndo dzaakufunga vanhu kuti aiwa, zviri nani zvangu tisane rukawo ini nemukadzi wangu kana kuti ini nemurume wangu. Vanhu vakadaro vari kutyirana mukati memhuri vanobatsirika here? Ndinotenda, muzukuru, wandibvunza mubvunzo wakanaka. Ndinayo mutombo iyoyo, iripo pano. Uyai, ari kuti inini andinetsa, svika pano. Kana kuti uda kugara wadzirira, hausati waona chauona paumbarume kana kuti pamukaranga, uya ndikuitire. Ndinayo yese yekuti iwewe unogona kumubata yauri kutaura, kana kuti unogona kumudzikamisa zvokuti haana zvaanoita, chero anga achipengereka, anodzikama. Iyo rukawo rwamuri kuti kundibvunza irworwo ruripo, ndinozviita zvese izvozvo. Mitombo iyo ndakabva kuitsvaga zuva marimwe zuva, iripo pano. Vamwe vangada kuziva kuti muchembere Soko rwavo rukaho runobata sei musungo waro, kana kuti munhu anoona sei kuti rwabata, kuti azodzoka kuti a zvamakandigadzirira zviya izvi, murume wangu angaenda kwamarwei, zvazoitika ndezvizvi, kana kuti mukadzi wangu anga aenda kuchikomba chekubasa kwake, zvazoitika ndezvizvi. Vanoona sei, uye pane mhando dzakasiyana siyana here? Ndinotenda. Unozvionera kana vachinge vaita ravaita, vachiwirirana, vanonamirana. Madinzwa? Vanonamirana. Kana wada wekuti aiwa, ndinoda kungodzikamisa sekutaura kwandaita, ndinokudzikamisira zvekare. Tinotenda. Ndinayo yese iyoyo mitombo iyoyo. Tinotenda. Aiwa, pakajeka muchembere. Hameno kana paine zvimwe zvauya mudundundu menyu zvamuda kusiya maudza vazukuru veZimbabwe zvamunoita, iri nyaya yekuyambutsa vazukuru pamatambudziko. Ndinotenda. Ndinoti aiwa, vazukuru, ndinotenda zvangu. Vamwewo vazhinji vari kuenda mibvunzo yakasiyana siyana, vachibvunza, aiwa, uyai. Vari kurwara vanonzwa kuti aiwa, nyama dzangu idzi hadzisi kuita zvakanaka, svikai ndikubatsirei. Ndiroro ndinobatsira. Kana munhu anzi ari kurwara, ari kutenderera njere, ndinobatsira. Tinotenda. Munouya naye, ndopinda naye mudare. Aiwaka, togona kufambidzana. Sevamwe zvekare vapwere vakandibata musi uno panhare, vari kutaura nhau yekuti tine mupwere wedu akabatwa nepfari, akatetereka, akangoenda. Uyai mudare, vana vakasikirwe, kana vari vana, kana vari vanhu vakuru. Zvisati zvaenda mberi saizvozvi, tasai kuti mupwere akashayika, haasi kuzivikanwa kuti akaenda kupi. Vatori nerwendo rwokuuya mudare vanhu ivava. Aiwa, tinotenda. Tikutoti vatsikire izvezvi, tivabatsire, mupwere adzoke pakati pedare, Aiwa, pakati tinotenda. pemukohwa. Saka ndiri kutenda zvangu kuti aiwa, kana pane zvanetsa uko, vazukuru, uyai mudare mamuchembere Soko, ndikubatsirei. Tinotenda. Matambudziko akasiyana siyana ndiri kubatsira. Nevakasungwa. Nevakasungwa, kunyanya nhau iyoyo zvekare yamataura iyoyo, mitombo ndinayo. Ava vazhinji vabuda handigoni kuvaverenga, vane nhau dzakaita seidzodzo dzokunzi aiwa, aenda tirongo, azodai, nhau dzake dziri kutongwa dzazodii. Aiwa, ha, ndinoita, hauendi. Aiwa, Hauendi, asi zvakuenda nhau yandaramba ndeyekuti munhu anongoti ndakaponda, ndewasingadi kuona pano. Ehe, asi vamwe havaiwa, munouya zve. Aiwa, tinotenda. Ndinotenda. Takukusiyai muchipfuurira mberi nedare nekupa vazukuru venyu mitombo yamavapandira. Aiwa, ndinotenda. Murambe muchienderera mberi nekubatsira mhuri yeZimbabwe. Ndinotenda. Tinonamata nekutenda kuti vazhinji vachaona chivhitivhiti chedu Ehunde. tichitaura kwavari, Ndizvozvo. naivowo mwoyo yavo ichatokonyeka. Vagoziva nzira yekufamba nayo vachiuya. Nekuti tinenge Ndinotenda. taisa nhare dzemumahomwe enyu papi ipapapa kuti vafonerwe fonerwe vachitaura parunhare vachi vanhu vachiuya kuzobatsirwa. Muvavhurire Ndinotenda. nzira dzichene. Ndinotenda. Tatenda, maita basa. Aiwa, tinozarura. Ndatenda zvangu.